Ndikazi umwe wakatsikwa ndiweba Mhlanga Joni gori akaenda Joni wakamutsika akakuwara nhii dzese vatofa asi weba wacho akabhatisa. Ndikati excuse me baba mnene musanditaura zvaweba Mhlanga. Inini andisiro kwa Mhlanga. Inini ndauya ndakamira zita rangu. Taurai dzangu mhosva. Zvikazi zvabudapo vanhu vabudapo kumira kwavo i5. Inho andina kudhakwa. Ngati ndakadhakwa. Andina kudhakwa. Asi tinofanira kubatsirwa. Hapana nyanga dzatasvira. Hapana ere anyanga dzatasvira. Wakauraya Lezizadhu. Akauraya Edodziwa. Akauraya baba ipano. Akauraya Ezra Mhlanga. Because as long as asikutaura zvese zvatakaunganira vana vanachitaka because anofana kutiudza because akataura ndini nhingi akataurira muntu wakadya 15 mweya isusu zvimweya zvinozoziva kuti zvakamira sei because hatikwanisi kana uri mutsva paplatform ino baya zvako akabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Ndikati musi wa 26 December masikati Blessed Mhlanga wakauya pashopu inotengesera. Zvikazi maiguru ndinokumbirawo huni. Kati munorudzira sei? Zvikazi ndoda kumbogocha. Kati zvinganetsa kugocha. Pinda mujuraho motore huni dini. Uteme uende kogocha. Poshuwa mwana wakapinda mujuraho. Vatora tema tundu kwake, vabuda natwo, vaenda kogocha. Wachimwa doro. Wakaswera the whole day wachigocha wachimwa doro rawo. Kuzoti manheru mutarara. Ndakazwa ndakufonerwa ngemwana. Mama. Uya ikuno. Biu kuti ndiri kubudirwa Blessed Mhlanga uri ndiri kubudirwa. Uri kubudirwa? Kubudirwa sei munhu aswera ari kutapa pano? Munhu unobudirwa mwadorere. Zvikazi ndo zviri kuno mama. Vana mbozviginwa ndikati ndaneta ngezvamhlanga izvi. Izvekushuta izvi. Ndizozwa futi time ndakufonerwa next door. Imi madini mauya kunoko. Zviri kunoko hazvina kumira zvakanaka. For sure ndakabva ndasimuka. Murume wangu angazozwa zvakanaka. Ndikati baba chisarai pano ini ndakwenda. Because zita riri kutaurwa ngerangu. Zviri kungozi ema nesemoyo. For sure ndakasimuka kubva pamashops. Ndikaenda kumba. Ndasvika kumba. Ndakasvika madhoo angu akavhurika. Anga ari kubanwa. Ndichizi mune zvipoko. Uyu mukoro wangu akagara apa. Wakanga akarara mumba nomukadzi. Kubva kuvhurwa dhoo asina kupfeka. Vandobheura dhoo zvikazi mune zvipoko. Wane zvipoko wakaromba. Zvadaro inini ndasvika. Ndakasvika vanhu vakazungana pavharanda. Kusanganisira neva next door. Ndakasvika kuwana spare. Blessed Joy akagara pasi. Nomumwe mukomana wamainini unozi Richi akagara pamubhedha. Baba munini acho baba Blessed Mhlanga akagara paside. Ndakangosvika kupinda. Ndiri kusvika ndakazvika kuti iye Blessed chiti ema nesemoyo. Ndichingoti godi kupinda. Ndakaona muprofiti wacho unozi Tendai Maroti. Ari kuti tazorodza. Kati unozorodza sei? Ini ndasvika apa muchiti ema nesemoyo. Ngataure kazi iripo. Zvikazi tazorodza. Zvazvemhuri. Tazorodza. Muprofita ndeshere. Ndokuenda. Ini ndakasara ndiri kundobvunza waibudirwa akagara pasi. Iwe, taura nyaya yako. Ndini ema nesemoyo ndauya. Zvikazi zvaibuda pendiri. Zvaenda. Zvazorodzwa. Saka usandibvunze ba. Zvinorevei kundibvunza? Zvaibuda pandiri zvese zviri 5. Zvarodzorodzwa. Ini zvizvi zvine direction iri. Ndati zvisinei. Baba munini. Kureva baba munini muningira murume wangu Mhlanga. Mwana wangu ari kuti kudini uyu. Imimi ndiri muri pano. Ndasvika pano mukati kwazi wazorodzwa. Chitaura ega imi mamuripo. Kuti wanga ari kuti kudini. Baba munini baba Mhlanga wakabva ati mai kuri kutaura chokwadi.
zvabuda apa zvakawanda ende zvandishungurudza zvekuti ndatombofunga kuti mwana kudhakwa ndikatomboda kumuchaya asi ndazoona kuti mwana akusiri kudhakwa ba pana azoditi usachaya ba mwana uyu ngekuti une zvaari kutaura zvakakosha ndikati saka hazi kudini zvikazi pabuda unozoloisiziya dhuma kureva maikuru wangu mukadzi wababa mukuru wangu arapa ndiye wabuda saka zvaabuda wati wakandiuraya ndikati umwe ndauraya zvikazi ndiani zvikazi Elton Ziwa hazi ndiye wakamuuraya ndikati umwe ndiani zvikazi umwe wakatsikwa ndiweba Mhlanga Joni gore rakaenda Joni wakamutsika akakuwara nhii dzese kubva atofa asi weba wacho akabvatisa ndikati excuse me baba mnini musanditaura zvaweba Mhlanga inini andisiro kwa Mhlanga inini ndauya ndakamira zita rangu taurai dzangu mhosva zvikazi zvabudapo vanhu vabudapo kumira kwavo i5 ini ho wapedza kudaro baba mnini vaya wakabva wati kuna ana mai nini wangu vari pavharanda wakandizvititi zvikazi what do I for yekuti muri kuona kuti zviro zvabuda apa inini zvatsotaura paya kuti zvikasagadziswa zviro izvi zviri kumuonya mwana wedu uyu uri kumuonya mwana uyu vana mainini vakaramba vakanyarara there and there mainini vangu maiya blessed akabva apinda bvagara pasi biyo bva ati panyani pasi paakagara bvaagara pamubhedha zvikazi ndiye handina kudhakwa ngati ndakadhakwa handina kudhakwa asi tinofanira kubatsirwa hapana ine namba dzatasvira hapana iri hane namba dzatasvapa ini ndakapa nguva ndakaramba ndakanyarara because mangwana chaiye tinofanira kutakurwa nekombi pano tibve taita patasvo tibatsirwe ndini blessed Mhlanga inini mwana wako iwewe lekenyi wewe wapedza ndakabva ndati baba mnini kana mwazoronga kuenda patasvo munozonditaurira paine 2 days inini ndinobva kuchipingi ndinonga ndichida kuenda nevabereki vangu hamugoni kunditakura kuenda patasvo pasina vabereki vangu zvikazi nababa mnini zvokutotaura izvo tinenge tatoronga pamwe chete nemurume wako handina kukakavadzana nawo handina kutukana nawo ndakangobuda vandaende kotarisa madho wangu anga abhurekwa vandasiya zvakadaro vandadzokera kumashops ndasvika ndakasvika kuudza murume wangu webva Mhlanga ndapedza ndisati ndarara ndakabva ndabata baba mukuru sekuti baba mukuru ndiye baba asara pamukoro baba mukuru ndafonerwa inini manyero ano manaini asi zvandafonerwa zvandasvika ndichiwana ngeizvi ngekuti pese zvatati kutaura tese nababa mukuru nababa mnini ndanga ndizvirekota zvandaona baba mukuru ngeizvi ndizvo zvazviripo baba mukuru wakandipindura zvikazi zvazvadai so ndichaona zvekuita munouya here next week baba mukuru zvikazi I'm not coming please zvakanaka baba mukuru vandati ndichafunda ndizvo vati vandanyararamo the following day makusendisendi mwoyo ndiri kunozvidya mwoyo uyu anhu 5 here mumusha uroi hwangu wabva wanyanya kudii newana wadiki wese wana wadiki wangati wanga ndonongedzwa kuti uyo ndio wakahema yako uyo ndio wakahema baba wako ndinoraramawo sei mumusha ndichizwa isori ngewani kudifoma kusvika palevel yekupedzisira kuti uyu ndiye muroyo kwaMhlanga ndakarwadziwa zvakadaro baba mnini baba abilike Mhlanga uya wakauya the following day ini ndakandomutarisa handina kutaura naye wakabva aenda pana mukoma wake pana webva Mhlanga bva wataura zvakataurirana asi pakutaurirana pavo wakasiteka futi imwe nyaya yekuzvikazi zviro zviri kutonetsa mukoma zviri kutonetsa nekuti hasi mwana wangu wenga kutobudirwa blessed patori nomwe mwana utobudirwa futi wamaikuru baba kendi kuti mwana wamaikuru upi uri kubudirwa zvikazi Lorini uyu mubva ndiripo mwana wamukadzi wababa mukuru waakabva ainaye zvikazi anotobudirwa nasaMhlanga baba Mhlanga roro ndakatotsanga mai kendi wakatakurisa zvidhina kutakurisa zviro zvinorema tractor rangu saka ndakatsanga baba kendi kuti unokubudirwa sei mwana uyu ngezviro zvepamba pedu iye ari mubva ndiripo takabva tandoona kuti nyaya haina direction bamwe akabva adzwa pamba pavo
inini ndakaramba ndikuita mwoyo. The following day ndakatomira kuti vamwe vacho vakuditakura, asi mwoyo wangu unotorwadziwa because hatusi kutanga waingoita uchiita zvemahunga-hunga, uchikuita zvemahunga-hunga, asi kuti ndiende pamberi pasabhuku kana pedare kuti ndazi ari magumba zvazvisingaiti. Asi apa ndakanga ndakuona kuti zvazokwana mandirwa yekuti tichiita nyaya idzi yekuti pano urutobudirwa already ngeanhu andakauraya uripo. Third day wakati hakuna ya kunditakura. Ndakati inini baba Kenzi, inini ndakufunga kuenda kuna sabhuku ndotauri. Inini handina kugara zvakanaka ini. Nyika ine ingazofungwa ndakagara zvakanaka. Asi ndichazotemwa one day. Kana kuti ndichazofa one day. Hama dzangu dzisikazivi kuti ndafa ngei. For sure ndakaenda kuna sabhuku Chimbosa. Tikatakura na sabhuku Chimbosa tikaenda kuna zisora ishe Rondozai, baba Rondozai, sabhuku Rondozai. Ndakasvika ndikatsanangura nyaya yangu. Sabhuku Rondozai akati, saka ufunge iko iwewe. Kati ndakufungawo kuti pamwe mungauyawo mukatigadzirisawo. Nokuti kugara kwangu handina kugara zvakanaka. Ndiri munhu kundonongedzwa. Ndiri munhu kungoti pane chaitika chese zvikasi ndiye. Saka ndafunga kuti pamwe mungauyawo tinogadziriswawo semhuri tigarawo zvakanaka. Sabhuku Rondozai akati right. Chipa nhamba dzababa mukuru wako. Ndizomufone ndizopuwa zuva. For sure akaita saizvozvo. Tozoni Mande, Chipiri, Chitatu, China, Chishanu, Mugoya Makusenda mukati. Sabhuku akangoti ini ndinoziva baba mukuru wangu echiuya every Saturday. Saka zvakati kudai so. Wachauya nguva iwana. Wachataura rini kuti ndiri kuuya. Ndakabva ndangomuka. Ndapfeka hembe dzangu ndananga kuvillage kumba kwedu. Makuseni iwawo. Ndasvika ndakazofonera baba anondoti, baba zvakwapi? Zvikazi baba mukuru wako ndakasomufonera. Wakati kana ndazoita ofu ndichazokuudzai. Ndati zvakanaka. Ndakasvika ndakandoraramba imomo. Ndokundobatikana mwoyo wangu. Ndakazoti kumatutu. Ndakandogara pasofa ndakazoona bangura yadini asvika. Vatopinda mba. Makadini maini tipedu makadini. Vandandonyarara. Bangura vatobuda kuhya chikafu chake. Apedza chikafu chake kubva abuda vaenda kwa baba munini. Kune mwana waibudirwa. Zizi variyo. Ini ndikundoona madho akandotarisa tiri pamusha pamwe chete. Inenge mwoyo mwangu ndikati baba mukuru boy. I think it's baba pamusha. Afodero atitora zvitese. Kuti tuyogara pagarapa iwewe. Chii chiri kuitika pamusha sekuti tese tiri wana. Azvine favor yagara iri. Akanyarara. Kuzoti manheru. Baba mukuru akazouya manheru. Pandakagara zvikazi maini ndikati baba mukuru. Zvikazi masabhuku aruya pano mangwana 8. Ndati hapana chakaipa. Ndakabva tapadzana ende vandipinda mumba mwangu vandarara. Ivo pfaenda kumba kwavo varara. Mangwana Makuseni masabhuku akauya Makuseni. Tagara mumba. Zvikazi taura nyaya. Tataura nyaya. Ndataura sekurondedzera kwangu. Zvikazi samuhlanga taura kutaura weba mhlanga. Vataurawo sekuziyawo pake. Zvikazi Likeni taura nyaya yako. Asati asvika pana Likeni. Akabva ati baba tipe chimiro chemusha. Kureva baba mukuru. Baba mukuru akatora parafini akaisa pamoto. Zvikazi baba mukuru. Mwana atsama sabhuku mauya pano. Pamba panapa hapagariki baba panapa. Pamba panapa pane zvinofamba marato. Pamba panapa pane mitsindo inotsika-tsika panapa. Hapagariki even imi musabhuku ndikakuti garai panapa imini. Hamugoni kupagara panapa. Panorwadza. Saka zvamauya kudai zvakanaka. Wesi tata kugara chitotofambawo. Ini baba mukuru vari kutobhilivhe kuti zvakataura mwana ndizvo. Kutaura kuti nyaya iyi vari kumwe chete. Takanyarara handina kupokana nawo. Baba Likeni mhlanga bvapo wakana. Vatanga kutaura. Zvikazi mukadzi urapo. Wakauraya Lozi Zadula. Sabhuku Rondozai anga kunyora masikari. Wakauraya Lozi Zadula. Akauraya Edzodziwa. Akauraya baba ipano. Akauraya Ezra mhlanga. Zvikazi ndi sabhuku Rondozai. Saka mwafunga wadini imimi? Vatovhunza Mukwasha. Pamba Mukwasha wanga aripo. Elton uyu muzukuru mwana watete. Akatovhunza Mukwasha anga atoripo saziwa yeye Mukwasha ziwa nemukadzi wake. Zvikazi mwaurozviziva here kuti mwana wako wakauraya musha munomu?
mukwasha ziwa anodaira chini, tete maiziwa anodaira chini. Takaramba takanyarara. Zvikazi ndisabhukurondo chai ndamufunga kuti mumbofambe. Ndafunga kuti mumbofambe. Zvikazi zvakanaka. Zvikazi ngatunganidze mani $500. Mai kurangu maiti yakabva abvunza. Zvikazi due date ndirini. Zvikazi ni January ndiro. Kupera kwaFebruary. Kutaura kweanhu asina kurwadziwa. Kutaura kweanhu asina kudifomwa. Kutaura kweanhu asi kutretenwa. Wakazvipa 2 months. Inini ndakarwadziwa mambo. Handina kufara ndini. Asi handina kutaura nawo. Ndakangoti zvakanaka ana baba mukuru. Kana mwazove nayo mari yekuti fambe, muzonditaurira. Asi nini yangu hati $100 ndinayo. Ndakabva ndabuda. Ndibva ndadzokera kumba kwangu. Ndakasvika ndakabatikana zvakanyanya simama. Ndauri shokwadi. Ndakarwadziwa. Asi ndakabva ndati mama musabhuka. Zvamwagadzira pana handishori. Handisi kushora dare. Asi nguva yandatemerwa nemapomerwa andaitwa nemagara etiri kuita pano sewana tese. 2 months dzakandiwandira. Moreover ndatopumwa already kuti ndini ndiri kukonzeresa. Saka zvichade kumirirwei kana zvadai. Kumbira muendeso wenyu manyaya yangu kwa mambo inini. Kana kuti paishe. Kushuwa sabhuku kaita wakati zvakanaka. Vatopona paishe mtecho. Semtecho vato dai rikasi. Inyaya yeyi. Zvikazi inyaya yekupumhana. Kazi tinondouya kuchitatu. Sabhuku rondozai vakabva afana kuti una baba mukuru wangu. Iwe prince wena. Muroora uri kuti nguva yamwamutemera yakanyanya. Madini maita kuti zviite padhuze. Zvikazi kana arwadziwa ngatipe $500 echifambi. Tamutaura tichafamba. Kupinda sabhuku rondozai. Zvakanaka. Sabhuku rondozai bvati zvakanaka. Saka iwe unoona mukana ripi. Zvikazi angatondimira maweekends. Sabhuku rondozai akafonera $40. Ndikati haiwa hapana chakashata. Kana achiuya maweekend, poshuwa inotozviziva baba mukuru wangu anoshanda. Endi anowanika maweekends. Zvakanaka. Tozomuona baba mukuru adini? Panoitira weekends. Taifanira kuti takatomba kwaishe musi 11. Dambudziko rekwaishe mutirwa rakabara uya. Musi wa 9 ndakabva ndafona manheru. Ndandozwa mahunga. Baba, dare rangu yarichabudirira here. Abereki angu anobva kuChipingi. Ndakatotumira mari dzemabhazi. Zvinobudirira here. Zvikazi iwe woye. Ndakanga ndatononoka kutokufonera. Ndandoda kutokufonera kuti nyaya yako mwana wangu endesa hako kwa mama. Taita dambudziko raishe. Saka endesa hako kwa mama. Zvakanaka. Ndo uya kwatakazoita kuno kwa mama. Saka inini hazvina kundimirira zvakanaka. Ndati ndiuye mama mutigadzirisewo. Alright. Uri wari shi. Ndiwe uya. Right. Tinoita same kubudirwa. Not kubudirwa. Tinotutaura. Tizouta rutaura pauri ndiani. Wangoripo waimwomberera. Titauri munoita same kuti Itezo munoita chaizvo munoita dota akudirwa. Tinaro futhi muntu. Uda futhi. Saka unodei. Uda kuzodwa. Tabai story amazalo. Ndima bakamba bale. Titora muite uta. Tabai mama story mama. Yes. Funga nauya mutaura. Ndonzi prince mutanga. Ndindasara ndibaba baba. Wese ayenda kuingira ngakanangana asi mwana wemanje mubvunza kuti ubudirwe ndikuona sekuti isusu hatitozivi kuti zvinoitwa sei kuti paakabudirwa pacho akazotoita zvinontorwa ndichipomerwa akazotora
akamudiwa musiwo nanasi atakafonewa nanasi izweiwe kwamuhlanga zvatutichakuda kuti tisaweste time handiti because as long as asi kutaura ka zvese zvatakaunganira vana chitakaungana because anofanira kutiudza because akataura ndini nhingi akataurira munhu kuti wakadya 15 akanongedza munhu saka hatisi kuti iye akanongedza munhu ari zvaari asi akanongedzwa munhu ari mweya saka mweya ndo tinoda chete pa kuti tibatsire kuti mweya umbori wani andizvo ndobvunzana totauracho kana mati mimi hamukwanisi kuti mweya uite sei ubude ndaikumbira kuti ndi panzapo titirwe nevanozvikona kuti mweya ubude isusu zvimweya zvinoziva kuti zvakamira sei because hatikwanisi hatikwanisi babama kuti titaure nenyaya yekupuma munhu handitika tichipuma mumhindi nemwe yemweya tichishandisa zita remufi kuti ndini nhingi andizvo tikadaro tofanira kuzvipruvha kuti chokwadi here kuti mweya uchi uripo kana kuti mweya uripo handizvo ukamwa mudzepete unoona nyuchi nemoto zvichikuteera zvichiita sei zvese ndo basa rechi ende mudzepete unokwanisa kudaidzira zita remunhu kuti john john asi john asitoripo asi mudzepete zvaunoita unoshandisa zviri mupfungwa mani zvauri kufunga ndo zvaunoona ndo zvinoita chii mudzepete saka isusu tinoda kuti tiprove kuti kana mweya uripo isusu hatisipokana nazvo kana mweya uripo mweya wotiita sei wotigaidha wotitaura because right now it's not an issue between maya nemunhu it's an issue between maya nemunhu ari kubuda pamwanawo ari kuti wakauraya vanhu vashanu ndiye watinoda kutaura naye kuti zvakafamba sei iwe umbori ani pane vashanu vari kubuda vari kuti vakauraya vana mai avo iwe ndiwe ani iye kutaura nekubuda kwakaita sei izvi zvimwe zvikumbozi vanhu vakutomunongedza mai kuti iwewe musha wakashata wana babagadzisai musha uyu panokuti zvakati uyu uti mwana wangu onai zviri kumuremera andika zvinouya kumashure tatanga taona kuti saka isusu takuchikumbira mukuda panzapo wombonosikwa nekudaidza kuti mweya udii ude kana uripo isusu todii totaura nawo zvinotaurwa futi papo kuti hapadi peni kana zvataurwa nda kuti hapana chiripo tochitsvaga tochitangira ipapo yes baba inoitwawo itanja mwana waiita zvinhu zvekutaura pakuripotwa kwaitwa nyaya ine zvinhu zvizhinji almost zvizhinji zvandisina kugutsikana nazvo inoti ndiumanyeko zvinhu pazvakaitika izvi ndakatodaidzwa ndikaenda zvechokoti ndakatomboramba kuenda ndikati amahoridhe ano aya vanogona kunge vakadhakwa vandazotosvikapo ndiine dini ngereda kumuzvambura amuke pari zvakatoitika vari kubva kumashuku zvinhu izvi handina kuzoziva hangu ba saka isusu ndopatiri kutibambura utakaweste chii nguva handii imimi mukutodetsekawo sekunetseka kwatiri kuita sekunetseka kuitani maya handiti kuti mashoko aya
azadzikiswa and then kana azadzikiswa then ndochizotaura tumwe twese tumanyepo twese twaitaurwa chokwadi chaitaurwa chese asi tamboziva kuti munhu anga ari kuzvitaura mweya uri here maari ndizvo tikudazvo ngatiite zvanei panze tiite izvozvo